Ndaona video revakadzi vakaegwa vakaenda kunokutsirana girlfriend yemurume, vakarova girlfriend yemurume. Hamene kuti chokwadi ere zviguwagwa zvakubuda zvokuti hanzizvo mugirlfriend yaya yafa. Yatove medha kai? Yatove medha iyoyi. Right, mirai ndikubatsirei vasikana. Hauende kunogwa negirlfriend yemurume. Irwa nemurume wako. The best person wekuti uroyo atake upedze shungu murume wako. Girlfriend yaina kuzviapproach. Girlfriend yakaapproachwa nemurume wako. So munhu waungatonorwa naye murume wako kuti girlfriend ishi. Rati ndikubatsirei. Kana kuchiri chokwadi chekuti akafa, it means yatove medha. Kunonerwa kwese kwamaita pakamera mutirova makawanda, yatove medha yemakutoita. Murume ndiye anoti chowa nemakumbo ake maviri, anotoziva kuti ndine mhuri yangu, achisiya mhuri yake, achifamba kuenda kunonyenga umwe mukadzi. Imimi ataka mukadzi yeye kuti mukadzi uyu anyengerwa chine murume wangu. Ko sei vakadzi tisingabatani kuenda norova murume? Sei tisingabatani kunorova murume? Because mpara njongo murume. Uyu mukadzi akatonyengwawo pamwe anenge akatonyeperwa. Kunga ndina mukadzi kana ndina murume. Ngatingwarire vasikana.